mweya wekuurayana watenderera munyika. Kunyanya kunzvimbo yenoto ndiko kwatiri kunyanyowana nyaya dzemedha nekuti mukatarisa kubva muna January nyaya dzemedha dzatakupai kubva kunoto ndzawanda. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino yeZimwitness TV apo tinenge tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatinenge tichiposta pano uye usakanganwe kulaika nekushare izvo zvinotibatsira kuti video redu ringe rinosvika kure. So ndadzoka zvakare nenyaya yaitika munoto nhasi 18 March 2024. Apo vagari vemunoto vamuka vachiona mutumbi wemunhurume akafa uri munjanji. Murume uyu vanomuziva vanoti anoita zvechikorokoza zvichireva izvo kuti mukorokoza. Vanhu vanopfuura nepanjanji iri pedyo nezvimba rodhi vachienda kumabasa ndivo vatanga kuona murume uyu vakazivisa mapurisa. Murume uyu anga akachekwa nhengo yake yesikarudzi pamwe chete nemabhora uye anga akavhuiwa musoro pfungwa dzese dziri panze. Chitiko ichi chashamisa vagari vekunotoni nekuti hapana kana svondo pabva mukubatwa mhondi dzakauraya mumwe murume wemunotoni dzichimucheka cheka nebanga pachest. Mamwe mashoko anoti mufi uyu angadaro auraiwa nemamwe makorokoza nekuti anonzi iye mumwe wemakorokoza. Chitiko ichi chinoratidza kuti chaitika usiku wapfuura. Tinongoti zorora murugare asi kuzorora kwacho ndiko kunorwadza. Ndinokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwe kulaika, kusubscribe nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.